Tiripo kuri sekumba. Kuri nanza. Kuri nani? Chichanetsa. Ndakanda yairpo nyaye kutambudzana kushungurwa kubva pamurume wangu akashanduka kuita mbudzi. Saka ashanduka kuita mbudzi ndofunga ndakarira site ndichinja site. Wanoenda karira nembudzi. Saka ndakangofuka jira zvozvo Mwari ndibatsirei kwachina ndo pandakazomubvunza kuti baba Vanessa une shuwa here kuti ndofunga tine 3 years taparadzana but iye zvinezvi nenyaya yekushanduka usiku ine zvakushanduka zvekuita mbudzi saka ndakarohwa pasvondo ndarohwa katatu zvokuti ngome mvura saka ndakazobva ndatiza ndichiuya muno muHarare kuGlodina kuvabereki vangu saka ndauya kuvabereki ndakagara ndofunga 5 months zvakanaka 6 months ndakumuka ndichiyerera maspems kuti azonge ndine munhu uchiri mwadarara naye ndisina saka ndakabvunza mama ndikati nai mama ko chii chiri kuitika ichi mama akandipindura muromo kuti zvine basa rei iwe ukamuka wakatota unofanira kuti mukatora bhaketi yako ogeza ndozvinongoita mwakadzi ndikati aiwa mwakadzi vanenge vane varume vavo koendogeza nditi murume wachona ari kupi ini wangu murume ndakatotiza kare saka akabva ndisandudzira ndibva ndadonha ndichibva ndasimuka ndikatora mucheka yangu ndikaenda kumasoro ndanonamata. After 3 days baba vakandinga patepi pandechera mvura vakanditi nai maijasi iwe akakudza kuti izvo unoroorwa ndiani uye akakupa mvumo yekuti uzvarevana ndiani kudhizeti kwana rasta kwana kembo nokuziva uchitsvagiwa kwabva vanditi kwane zvinonyadzisira handina kuwapindura ndakamuka makusemusemu ndichitora mucheka yangu china kumasoro kuendwa na9 asi ndakaenda na5 unoswerawo ndiri kwangu pamasoro ndikaonesa vanhu vemasoro vandoona matana kuti vana Mwari mhepo yadi yakataura saka ndokusaka taikupa mitoro yese taishandisa taida kuti vataure nemuromo wavo nokuti pasina kutaura nemuromo wavo vaibobvuma muchitoswa kufa nokuti izvo chidzidzo chavakagara vatodzidza kubva muchiri musikana kusvika pamawe kuno zvimachemberi saka ndakazonzi tuta zvinhu mubvepa mukasadona pasi muri kuzopenga saka ndakatuta zvinhu zvangu ndokututa ndokugara mune handa ndakatanga ndichiri kugara kwana masuka ndokuzotera kune nechipakati zvangu ndopandiri kugara ndiri nevana vangu vatatu mwane 10 years mwane 7 mwane 6. Sa chishuviro chenyu ndechei mukati meupenyu hwenyu? Ndikuzama kuda kutakanurwa kubva mukushandisiwa nekuti upenyu hwangu huve hunoratidzika neutenda ndandiri ndonde handiri kurwara. Okay. Handiti. Aiwa tinotenda. Sekuru regerero ndaona vazukuru vakawanda ndobva ndangotangira nyaya pakati ndakati sekuru hazvida kuvapedzera nguva. Makadii sekuru? Ndinosimba makadii. Mangonzwa nangopinda nongona muzukuru ndakati chii chanetsa apa tanga kutotaurawo. Kana kumhurisa yana kuzomhurisa. Ya dzinorwadza dambudziko rakero. Ndinotoita namwe matambudziko sekuru anokangana kana kumhurisa yapinda kuna repasekuru. Handiteka. Aiwa regerero sekuru. Handiteka. Marinzwa dambudziko remuzukuru inini akasike kutanga zvangu kunditaurira nyaya yacho yakati rebei asi apa angoti muchidimbuka kuitira kuti mubatsire vamwe vazukuru vakawanda vari panze. Dambudziko rake iro sekuru rapinda mudari? Dambudziko rake rinorwadza asi zvisinei sezvo chandinofarira ndechekuti munoona kuti madzisawiro edu maprofita vanotaura zvakanaka vanogona kuchidaidza chidhimoni chobuda ndinozvifarira stereki nokuti apa pana chichanetsa kwakuziva pari kubva dambudziko nekubatsirika saka aiwa isusu hatina dambudziko chatinongoda kuziva chekuti mai vari kugara kupi ava tishande nawo tine matambudziko esi kubva time yatatanga kupinda mumatare tichiita matare iwaya tine namba yakawanda zvokuti vamwe havakwanise kubuda pasocial media but kutaura kwavaita zvokuyerera eti zvokurota murume achizosanduka kuita mbudzi zviriko nokuti iye anenge ane mafambiro akashata saka mumwe anogadzira chinhu chake munhu haadi kutorerwa pfuma yake eti saka anotaura kuti 2 ukaenda kunganga ziva kuti uri kuda chii zvimwe zvinhu ziva kuti haufanira kuzvibata saka murume wavo akandosvika pakandopiwa zvinhu zvisirizo akadzoka wakusanduka ava vakaona iri mbudzi but haisi mbudzi eti munhu wekuti anotosanduka achitofamba asi kuti ngirozi iri pavari ndo ichavapengesa mudzimu uri pavari ndo wakazenge wakuda kuti urwise nokuti mudzimu wavo ava ukurwisa vabereki eti saka idambudziko rake uyu kuti wakutifumura
wazoenda kuchechi. Saka mudzimu uyo ndio wakapopotiwa na baba nachi. Nokuti baba uyu baba wake kumushandisa komeno kana kulima here kana kuti business here. Ndo saka iona system yevarume ichibuda mumakomo. Hapana chakachupa nokuti paari mukadzi wemunhu ndo saka akabviswa mumba. Anditi asi mudzimu wake unorwisa nokuti wakamutendera futi kuti aite vana. Alhamdulillah. Asi dai taiziva paanogara Allah subhanahu wa ta'ala anofana kumuwanira nyasha nokuti ndo vanhu vacho kana akataura kuti ndiri ndonda anorapiwa akapora. Anditi pane patinotondeva mazukuru vokuti vanobva kudzimba dzavo vanozotswa mushonga. Anditi pavanodzoka kumba kwavo vanenge adzoka ari right, but hapana ndonda paachapola. Simba naro achasimba. Urwere wakutaura kuti tikurarwa uyu pane chembere yakatoya panapa yairarwa chazvo kutonzwa kuti manje so zvatanga. Akatosvika one day akati ndatotanga sekuru. Ndikamuti pina muno mudare. Pakazopedza tikamuti chendogeza urare unorara. Akanzwa munhu wacho akauya akamuti wandidzingira chii. Saka izvi asisi dambudziko. Chibambo ndio chiri pari. Eti mudzimu wake wanga achifanira kunge achishava naye kana kuti ngirozi aifanira kunge ichitaura kuchechi. Yakatomwa. Okay. Shiriki. Akatora mashiripita hapana paanoenda. Ndosaka ane mhosva yekuti zvauri zvakaberekera chii. But ngafare ka? Akabereka ka? Iye ndiye ngafare. Ava vanorwadziwa ava tovamisa kurwadziwa. Nokuti akaregerera futi kuti vanhu vacho vangota so tuvana twacho tuchangoitiswa tumapenzi futi toyabva tatotovana tomanga. Alhamdulillah vanobatsirika. Aiwa, tinotenda sekuru. Vamwe zvakare vakauya nekwatiri vachichema takati aiwa regai tinokusvitsai kunana mazvikokota. Saka maona kuti tauya navo kuno. Handiti ka. Aiwa, tinotenda sekuru. Saka handizivi kuti mati munogarira kupi mbuya? Nehanda mukulonja. Kunotori kutoloja izvi vanoda tendurazi yavo kana ndizondewana kupa hakuna. Kana chikafu chaicho handina ndiri kuzama kutombovaonesa vabereki nekuti ipapapa. Vabereki wapi? Vabereki vangu. Ndozama kutovaonesa asi vantori kakutondirwadza kai kuti tamini zvakusha kauri. Ya zvinoitika. Handiti munoona kuti zvazvinoita majini kana tichipo kana chatapwa chikatorwa zvezve munhu anopedzisa azoita afanike pfungwa dzaoda kuvhiringika. Handiti ke. Saka ipapa mukavatayisa nekurwara kwaari kutaura nechichi pfungwa dzavo dzinosvika stress pachirungu amenoti ndiyo munoti ichi. Saka vari kuita kakurasika futi mbichana. Saka vada kudzikamiswa. Vakadzikamiswa vakagezeswa mushonga. Dhimoni raakuvaida kuvashandisa rimbo kutaramuka. Vanoita zvakanaka. Vana haisi dambudziko. Tokokumbira kuti Allah subhanahu wa ta'ala isi tichabatsira vana. Asi amai avada kuti awane pekugara pakanaka. Vawane rubatsiro. Kune vanobatsirawo kana ndi social welfare. Kune vanhu vanovabatsirawo vana vaenda kuchikoro nokuti mwana saziso akazotanga kukumbira mari musadhime motikari waipa mwana iyeyo. Havachisina upenyu hwakanaka. Saka tinongoti Allah subhanahu wa ta'ala Mwari vakatitendera. Tichavaedza tichibvunzawo kuti kune vanobatsira kuti vana kune vanobatsira isu ticharapa mai ava vachapora. Wallahi toziva. Chidhimoni chakutaura ichi vachakuudzai kuti ayo kushandisiwa zvezvo zviri kubuda zviya zvichabudi. Asi kushandiswa kwekurarwa kwekuchikwambo ndo zviri pavanhu. Saka alhamdulillah kana vauya amai hazvina kuipa. Kana mauya pana kuti tikubatsireni chekurapai munopora munoita zvose zvamunokuda muchengeta vanhu. Zvimwe nezvimwe musazoti ini ndakauya pana ndakataura ndiri ndonda amusi ndonda. Kana manzone madzimai tibatsire kudzura munongodzurawo, tibatsire kusefa munosefawo. Mwari vanokubatsirai. Mumwe munhu anobva kwaanobva kobva tindikutsvaga usigero akanaka nevana vake 2. Alhamdulillah. Bosi anenge akuonai ka. Achabvunza Achapola muzukuru wenyu ari kupiwa takaona achinzi ari kutambura. Saka make sure kuti kana munhu auyawo muzukuru achida kukubatsirai munofanira kuzobatsirika. Asi kurwara ayo kurwara ndekwangu. Asi basa tinobatsirana nevari kuona kunzo kuti vakupewo rinobatika kana kusakura payadhi zvinobatsirika zvizvaiti. Handiti ka $10 haisi mari hogo munowana $10 mobikira vana, $5 motengera vana mazepi neporridge. Oja porridge alhamdulillah. Kubva nasi abereka adonzerane nawo apopuridzane nawo munongona mata Mwari kuti Mwari makanaka.
ndiregererei saka isu tichakubatsira ngatenda shukura. Dambudziko iri rakatanga kuri kuroorwa nekudzoka saka ndakasvika pakubatikana neupenyu ndikati arege ndifambe ndiinde kumapostori. Kana mchiti kuroorwa nekudzoka makaroorwa kangani mukadzoka? Ndakaroorwa ka5. Makaroorwa ka5? Mune vana vangani? Ndine 5. Mune 5. Pa5 pisi papapo mumwe papisi pamaenda muchidzoka pana baba vari 5 vana nababa vavo vari 5 vakasiyana. Hongu. Handiti maona kuti maenda makadzoka ka5 chii chamakazoita? Ndakabvunza vabereki kuti ko inini sei ndichiti ndikaroorwa ndinodzoka vanonditi ko kana chiri chipo chako. Saka ndakabatikana ndikazoita vabereki. Pana vabereki 2 baba naamai. Wamakanyatsobvunza akakupindura izvo ndiani? Kumusha ndogara taigara naamai, baba nenge vari kuno kubasi. Saka ndakabatikana ndikabvunza mama ndikati nai mama ko sei ndichiroorwa ndichidzoka. Amai vanoti ko kana chiri chipo chako. Pamunoroorwa muchidzoka mukuti kuti murume uyu anotoenda pamba unobvisa pfuma. Vese vari 5 vakabvisa pfuma kuvabereki. Vamwe hapana. Handiti. Saka vanopindura mukudaro ndakabva ndabatikana ndikaenda kumapostori ndikanonzwa nyaya dzachona sezvazviri, asi kuti ndivajekesere. Hande mirai ndibva maenda kumapostori ndibva manonzwa nyaya dzacho sezvazviri. Mapostori akati chii? Ndo nyaya dzatoda kunzwa isusu. Mapostori akati iwe uri mukadzi wechikwambo chababa vako, ndokusaka uchiroorwa uchidzoka. Saka mupostori mumwe chete makaenda? Makawanda. Nangwe muno muHarare muno ndatopedza ndakutozikama nekuti ndikutsvaga kurubatsira. Ndizvozvo. Saka ndakabva ndambogara pamba pevabereki papo ndichingonzwisisawo ndichingovozama kuteerera. Saka pababa vevana vandinawo ndingangoti vana vaviri avo pane vaviri Vanessa naTinashe ndo baba 1 vane rimwe dambudziko futi. Saka ndovanda ndichigara navo. Saka chakaita chokuti ndiri kumba kwana baba, in fact ndingangoti ndichiri kwana baba Vanessa ikoko. Baba Vanessa vakambondishandukira usiku zviya zvokuti ndandakatoneta asi ndakaita zvokurohwa padama kuti mukaone murume wari kugara naye asi munhu imhuka. Saka ndakamuka zviya zvokuti ndanga ndakaneta ndikanzwa kuti kuseri kwangu kwaita noise. Ndikati baba Vanessa chinja side ndichibva ndadzokera kuvata. Ndadzokera kuvata ndakabva ndazorohwa tsvimbo chaidzo kumusana ndakaita 2 sinjinzwa musana wokurohwa. Ndichibva ndagara ndavatarisa kudai baba Vanessa nandiziva vanga kagerwa asi ipapo mavhudzi avo anga akareba kudai masava vamutsvuka achibuda kunze ari matsvukutsvuku mino inexpanda iri hopfu muromo unorembera aya maoko aya anenge akaita sekunge shumba aya. Saka ndakabva ndangoramba ndakatarisa pakuvatarisa ndakabva ndapera simba. Pandakanopera simba ndakabva ndangoita wait pandaiva ndakagara. Ndaita wait ndakangozonzwa izwi richiti tangoti uone zviri pamurume wako haufi, tora fodya udi usvuti. Ndakabva ndatora bute rangu ndikatanga kusvuta. Ndasvuta ndakabva ndanzwa kuti ndakandagwinya zvokunzwa kuti kana mudhuri ndaikwanisa kuputsa. Saka ndakabva ndaramba ndakamutarisa kudai akangochinja. Saka ndakamutarisa dai iti nyororonono. Saka ndakaramba ndakangomutarisawo sezvo ndakandagwinyiswa ndanzwa kuti ndafiti. Saka ndofunga mashava akanga apera akutanga kurwisana nemwiri wake achidzokedzana nemwiri wake achidzokedzana. Mai muri muna June ziya rakati teuteu kwazoti mai Vanessa ndandichitonyaradza mwana. Ndikati nogonyararadza mwana upi? Ava vana vakarara apa. Ndobva zvikanzi unotaura vana ava here? Vana vandiri kutaura vana vari kure, tanga tichitori kure kwatanga tiri kure. For sure kunobata miri wake changa chiri chando. Saka ndakamborohwa nehana kuti ko munoona chimboti baba Vanessa ndichigunzwa kuseri kundiana. Zvakabva zvandinetsa. Saka ini kuti nditaure naye zvakanyanya ndataura naye nguva iyo ndakazoti mangwani baba Vanessa inizvo ndakaona manheru zvakandityisa. Saka inini ndava kututa zvinhu zvangu ndaenda kumusha. Akanditi usaenda mukadzi wangu wekutanga mai Thomas vakatotizawo izvozvo. Harisi mhosvo yangu ndimai vangu vanozviitisa pinda chechi yenguo tsvuku. Ndakapinda chechi yenguo tsvuku. Nekufamba kwengu vakazonditi kwari kuenda ndichadu uende because miteuro yako iri kundipisa. Ndikamuti ko unogozotsva nemuteuro uyu sei isusu tichitavirira vavengi vedu. Kuri kuti ungazoita muvengi wangu here? Zvanzi kana uchida musha chitoita izvozvo.
ndakabva ndati kana uchiputsika musha wachona ungatoputsika zvanzi pinda Roma kana kuti mamethodist ndokuti tiwirirane. Ndikabva ndati handipindi chechidzudzu ndoda chechidze mweya dzekuti ndichinzwa kuti upenyu hwangu huri kuenda kupi nekuti zvichienderana nekwandakabva kwandakaberekwa ndozva kuti kwakashata. Saka akabva ati bva tichazozviona. Saka tagara ndakazonzwa ndichinzi ndakavata ukaramba wakashinga kune rufu rwemwana wako makwana makuseni uri kubatwa maoko. Chimwana changu tinache chidiki ichi ndakabva ndamuka wane akashanduka seizvozvo aitsikirira mwana wangu nemagokora kudai baba vacho akashanduka iri mhuka seizvozvo akashanduka daro mwana anga akubudisa ropa mukana nemumhino. Ndakabva ndatora mutero wandaiva nawo ndikamusha kwabva ndamusandudzirawo. Ndakatora mwana wangu ndikatanga kupukuta ropa ndikabva ndapfekedza mwana wangu zvakanaka kwabva ndatotora magemenzi angu ndakarara ndakapfeka magemenzi. Kwachena zvakandirwadza angajaira kuti 6 inochaya ndatomubikira achibuda chienda asi ndakati handibiki 10 yakachaya ndakavata ndichimirira kuti abude chete. Paakatora zviredzo zvake achienda kudhamu kunoredza ndakabva ndativhanesa mwana wangu pano pashata hapana rugare handei. Ndakabva ndatuta zvinhu zvangu ndichienda kumusha kwevabereki vangu ndakanogara ikoko 3 years ndakakwana. Musati maakumusha kwevabereki iye mataura naye akati enda kuchechi yengoto paakatanga kushanduka akanditi enda kuchechi yengoto kuzvimwe dambudziko rangu ringapfu iye kuti aende kuchechi haadi aiti iwe uchinditorera miteuro yacho ndichishandisira ipo pano. Mati akati amai vangu ndo vanoita kuti mai vangu ndo vari kundikonzeresa hanzi kuti aite sei kumabasa avo vanotozivana patimu ravo reusiku. Itimu reusiku iri saka ndakabva ndangozotutawo zvinhu zvavo ndakabva ndaenda kumusha ndakanogara 3 years. Ndagara 3 years ndiriko akazondifonera akati maivhanesa kunoku ndakatoshandirwa zvinhu zviya zvakapera plus ini ndakugara kumagunji chiuya kuno kumagunji tobva tagara zvakanaka plus munhu aindiitisa mai vaindiitisa toita twakure kana kuri kunamata tokwanisa tunamata tiri kunoku. Saka nekunzwisisa neshungu yekuvakawo ndakabva ndatutowo zvinhu zvangu ndakatotiza mai vachitori panhoo ndichitoenda ikoko nokuti vabereki vaitoti hatichadi kana kutombomuona asi ndakaita nharo ndikatovasiya vachitorwara mai ndikaenda kumagunji. Ndaenda kumagunji ndakagara 5 months zvakanaka zvokuti ndakatosimbawo zvokutonzi ava ndo vanonzi mai vari kuratidza kuti vakagara vane upenyu hwavo asi nekufamba kwenguva mhepo dzakabva dzasimuka. Kusimuka kwemhepo kuya tinachechi chaifa usiku kutofa zvokuti mwana afa asi nekuda kwokuti ini unowo ndine zvinongondiuratidzawo ndaitomukawo usiku ihwohwo ndongoshandira mwana wangu ndakangonyararawo zvandei ndichingonzwawo munzeve dzangu kuti idai ndaizviita seizvozvo ndikaona kuti zvinhu izvi handizvikwanisi ndaikwanisa kuenda kune vanobatsira mapostori asi usiku chaiwo aitondipopotera kuti handidi kuzviona uchienda kumapostori ikoko rara mwana kunoedza tora munyu uri papapo ushandise. Saka ini daiita nharo ndodzoka ikoko kumapostori ndikaenda kumapostori mapostori aiti dai wanga ushandisa munyu womumba imomo wakatogara watoshandwa kare saka wagona saka mukaramba muchidaro munodi munoyambuka. Saka ndichibva kumapostori aida kundirova usiku wega wega kuti unoenderei kumapostori. Ndanzwa kuti mwana aifa aifa sekuti pane anga ane bhurugwa rake ranga radambuka repamba akarigura kumakumboko akati nhasi ndoda kuripfeka ndikati asi kana mopfeka mabhurugwa enyaya munoisa mukati kwete kuita zvamunoita izvi. Saka akabva ati harigandimbodzidzira asi mondiimbira nzembo dzenyu dzekumasowe ndikatovaimbira nzembo dzekumasowe vachitamba zvakanaka nevana vavo vachitamba tichitoseka. Saka nguva diki diki isi tichitori neshungu dzokuti tikapedza kuimba tobva tati ngatinamatei akabva ati hakusisina izvozvo ngatichivatai. Saka ipandakanogara pangu pandinorara tinacho akabva ati ina handidi zvokuinda uku akauya padhuze neni. Saka achigara mwana padhuze neni akabva atora ruoko rwake akaisa kuseri uku akanobata mwana uya mabata akamuita akamusvina akataka kuita sekumudzipa ndikati unokuwadza mwana ko chiko chiri kuitika pauri. Akabva asvina mwana achimusvina mwana ngoti uri kundiwadzisa baba moyo kundiwadzisa baba ndikati asi nai baba Vanessa makamboita sekumotamba chikudu nevana vadiki seizvozvo hamunzwisisi mwana dazwa baba moyo kundiwadzisa kudzimara mwana uya atoti zi haachatotauri. Saka ini ndichibva ndaona kuti pana patoita mhepo mhepo dziya handizivi chakangoitikawo pandinoti ndakakaruka ndakutongorerawo nendimiwo zvangu ndongorera nendimi ndakurira nendimi dzangu saizvozvo ndakabva ndatora mwana wangu ndikangoitawo zvandaingonzwawo panguva iyoyo kungoti idai ndatora mwana wangu achibva
ndaita zvandakaita mwana wangu achibva aita zvakanaka iye ndichibva ndamukusha mvura iya pandakamukusha akabva tora jira akandifukidza akati wakutsvaga kufa chibva ndanyarara saka takabva tangozogara mwana ake anga atova right otomuka wachitotamba achidi asi kuti iye manje neshungu dzakaiti vana vachimona chibva kuti dhedhi vachimumhanyira aivasandudza kuti pfeka ndisi dhedhi venye hana dhedhi vakadai uye chaindibata moyo ndechekuti vana vanonosimudza ndeo panext door achitamba nevana ivavo vangu vana aita hahadi akasvika pane vana aitsunya kubata mwana kutsunya ndoti chirudziko saka vana ava kureva kuti ndakavapiwa naMwari here kana kuti ndotsvaga vamwe baba here mudondo kuti vana ava vafari vasununguke asi aingoramba ari sezvazviri izvozvo saka ndakazobva ndangoramba ndingoshandisa hangu mutero ndichishandisa muteuro paya tagara ndokuzoti ndakatorara ndikati iri saidi riri kundirwadza iri ndanyanya kurara naro ndofunga dzadza kumapasti 2 ndikabva ndati aregai ndichinje saidi ndikunochinja kusaidi kudai ndokona ndakarara nembudzi nyanga ganda rachona ranga riri brown newhite saka kuti ndite ziya zvinosindivinga zvichindiudza kuti idai ndakabva ndangopera simba ndakangoramba ndakangozvitarisa kudai so saka ndatarisa saizvozvo ndakabva ndangoti Mwari ndibatsirei ndati Mwari ndibatsirei ndakapfotora jira rangu ngangofuka kuchichena ndakabva ndatorawo zvangu machira angu vana vangu ndikabva ndatiza hamana kumubvunza nezvembudzi iye kumubvunza ndakamubvunza makuseni kuti ko chiri kushanduka here kumusha sezvo vakaita kumusha uku akabva atombondirova akandirova infact futi kuti kubva ipapo pandakatanga kuzviona ndakatombochovha zvishoma 3 days ndichirohwa vanhu vaive vachindidira mugomo yemvura ndakafa vanhu vachitodzosera mwana womunhu ndichirohwa saizvozvo hapana ainokukuro here aingondirova kurova kwekuti kana chawaona mumba haufaniri kudi kuchitaura chingoona ubva wanyarara kana ruri rufu rwemwana pavana akanga anditi vana ava kana paine mwana arwara haendi kuchipatara haendi kumaprofita haendi kun'anga fukidza jira usamupa bota usamupa mvura yekumwa kana afa anenge asiri wedu saka ini zvinhu zvakandirwadza nekuti ini anosenga mimba ndini mai kurwadza kweguru kwakandibata kukaitawo vamwe vakauyawo vakandiudza kuti ko wadi wamboenda maenda kukaroi kune vanoita nezvehuman affairs kune vanhu vanoabhuswa saka nguva yese ndandisina mukana asi ndakazongoendawo kumaricho ndikaita 2 days ndichifurira chibagi ndikaona mari yangu nehembe idzodzo 2 days dzese ndakapfeka ndidzo hembe dzandakafamba nadzo kunosvika kukaroi. Alright, musati maenda kukaroi handi mati makamuka mukaona kuseri kwenyu kuine mbudzi yakazoita sei mbudzi iyo? Nindakangozo kwachena ndi atova munhu saka muti makaona mbudzi mukaramba makarara noti ndaisitebha kuti kana ndikaonaka ndakwanisa kunge ndasimba ndototora zvinhu zvandoita ndichitomukusha asi ndakapera simba ndasisina zviya zvinondivhikirira saka ndakangotora jira ndikangoti Mwari ndibatsirei ndakadai asi ndakazomubvunza mangwana kuti ko uchiri kushanduka futi sezvo wakamboita kumushandika kutiza saka ndokutanga kurohwa ndasina zororo rekurohwa. Okay, ndipo makazoenda kukaroi? Ndo pandakaenda kukaroi. Ndaenda kukaroi ndakasvika pachipatara chekukaroi kuma12 vakandita mai munofamba usiku inda ndikavaonesa nyaya yacho ndikaradzikwa muchipatara nevana vangu ndikatopiwa chikafu ndikadyawo mangwana makuseni ndikaonesa vamwe manesi aiuya vakati aiwa mai anga vaise kuwomen's affairs ndakaiswa kuwomen's affairs ndikanobatsirwa ndakazonobatsirwa kumapasi 11 dzamasikati kubva makuseni ese vana vaingochemanzari ndakangogara ndakangodaro vawomen's affairs vakati aiwa amai anga vaende kushelter kunogara vanhu vanoshungurudzwa saka ndakabva ndatakurwa kuendeswa kushelter ndikanotanga kuzonodyira ikoko ndakagara pashelter nofunga mwedzi nyaya ikanzi inotongwa musi wa27 May saka musi wa27 payakasvika akabva auyawo kuya kwake akazoya late isu takati atosvika kuma8 vanotonga kati anodherera saka isi hachadi kunzwa mashoko ake nyaya iripo ndeyekuti amai ava vapei inonzi chii protection order protection order saka takabva tapiwa protection order saka ndichibva ndaazama kundinyengetedza kuti ngatidzokerei kumba tinonogara zvakanaka chichi zikanzi kana wati munoda dzokera namai akumba ukaona vanenge vainaye muroti siyana navo vana siyana navo kana mati muri kugara mu1 room amene kuti muchagara sei imomo saka
ndakangozobva ndaona kuti inini moyo wangu wanga wasviba nokuti ndaiti chikafu ndini ndaichitsvaga. Ndikatomubvunza kuti asi iwe usitupete wako ndokuti sei iwe chingoti chikafu chandinowana unouya uchidya usingabvunzi kuti watwana kupi. Inzira inokwanisa kupinza chihure mumba iyoyo yauri kuda kuzama kuita. Akatombondituka. Saka ini ndatoora moyo zvangu ndatoona kuti rugare hapana, vana vangu haadi, inini wachona handide, vanondishandukira kurohwa. Saka ndakazobva ndapuwa mari nekushelter. Zvikanzi satiri kukupai mari, imi muri kunanga kupi? Ndikati aiwa ndine vabereki vangu vari muHarare. Zvikanzi tipei namba dzavo. Ndikatobva ndatoti 4791 Glodini. Kwabva vatonyora. Ndobva zvikanzi right vapei mari, ndichibva ndapuwa mari yangu yebhasi, ndichibva ndauya kunoku. Ndaya kunoku paGlodini apa. Ndakagara nevabereki vangu 5 months zvakanaka. Mwedzi wechi6 ndakatanga kumuka ndakatota ndichiyerera. Ndiri kuonesa mama, mama uyai muono zvinhu. Kana mchiti muri kumuka makatota muchiyerera, maimuka maka nedikita here, maimuka iri mvura here, maimuka riri ropa here, changa chaikutotesa ichi? Ndaimuka ndakatota kusika rutsi ndichiyerera. Zvazvinoita munhu akanga asangana nemurume zvezvezvo. Saka ndakazama kuti ndionese mama uyai muone zvinhu zvandiri kuyerera izvi. Handisi kuzvinzwisa kuti ina handisisina murume zvinhu zvakubva kupi. Amai vanoti zvine basa rei? Iwe ndiwatanga here kuti usangane zvinhu zvakadai. Vese vakadzi vari muno muZimbabwe uchiwana vachimuka vachigeza vanenge vachigeza izvozvo. Ndikati vakadzi vanogeza nokuti vanenge vane varume vavo. Ko ndinomuka ndichigeza ndichiti murume wachona ari kupi? Havana kundipindura asi vakandisandudzira ndikadonha. Ndakasimuka ndikatora micheka yangu ndikaenda kumasowe ndikandonamata. Ndikadzoka hangu ndikatanga kuita basa rangu. Saka ndichibva china chichisvika chishanu chakasvika ndikaenda kumasowe. Ndaenda kumasowe ndikandoda kuti vabereki venyu vataure zvese zvavakakuitai. Handiti imi tichiri kutaura zvamai, toda kuti baba venyu vachitaura. Saka 3 days idzodzo baba akazoya pandaichera mvura. Zvanzi majazi akakudza iwe kuti unoroorwa ndiani? Akakudza kuti uroro pasi pezuva ndiani wakaputsa chidzidzo changu? Waifana kugara mumba pakona uchitaura neni nagogo zvakwana zvakadaro. But iwe uri kutaura nenyika yese. Kudhize tikwana rasta kwana kembo nokuziva uchitsvagini. Uye akakupa mvumo yekuzvara vana vanhu ndiani? Pavana ndipo pakandirwadzisa pasi nekudenga. Vakatonituka nezvinonyadzisira. Handina kuvapindura. Ndakangozoti Mwari ndibatsireni ndichibva ndavata. Kumasowe kunoendewa na9 asi ndakaenda na5 o'clock nokuti rugare panga pasina. Uye ndinoona kuti chakandindisa kumasowe ndiMwari akanga aona mhiko yakanga yaiswa nababa vangu nokuti baba vangu akabva vamuka usiku akadhotera mudining. Tsvina iyoyo payakaitwa gore rapera nhasi pakachena kuti mbo. Asi ndakamuka ndichienda kumasowe. Alright. Vamuka vaita ipapo makadzase kuti baba vaita tsvina. Maigara muri vangani pamba ipapo? Panga paina panoti inini, poti Itai, poti Tinouyu, na Vanessa na uyu, na Tinashi, na iwo gogo NaSekuru, tiri 7. Gogo ndo amai venyu? Tiri 7. Saka chakaita ndechekuti inini pandakaenda kumasowe ndichidzoka ndakanzi mashura chero vana vako kudhotera pamumwe dining kutadza here kuinda kutereti. Ndikati vaigotira mumba sei tereti iri muno mumba. Munhu anganzi dai yanga iri panze taiti vanhu vanotya kudi kuenda panze. Ko kuzoitira ipapa. Zvazi amen. Saka Itai akabva yakati mama ndidzo dzinonzi nhema. Isu hatina kana mbobvira kana kutoireti kuweti chaiko hatina mboenda kuweti nhasi. Tangokaruka kwadi kwachena. Ndikati mimi nyararai muri vana. Saka inini manje kuti ndigare hana yangu yaingondiudza ichingorova. Ndikabva ndapedza basa rangu kumapasi 10 kuma 12 ndakanda kune vanobatsira. Ndikati ameno tsvina iri kunzi mumba muyanga irimo inda kutozosvika kutozogara. Zvikanzi aiwa tsvina yanga yakanzi imimi muibvise. Kubvisa kwamuchaita tsvina iyo muchinorasa kuzvirasa neupenyu hwenyu. Okay. Saka tsvina yakazobviswa namai. Mai vachinorasa nanhasi vane problem yemaoko iwayo. Saka inini ndichibva ndadi vekuchechi vakati chitoshingai kunamata amai. Nyaya iripo mukasapenga muri kutozowira pasi. Nekuti ndo mhiko yakatasana nemi musati vabereki venyu vanokudai havachakudii. Panguva yavakakushandisa icho chakutaura chakuda ropa nyowani. Saka imi mofanira kuti muwire pasi chitomwa ropa. Saka nyaya iripo chisudurukai. Chitaita musavaudze kuti ndakuenda asi vangoona musisipo. Saka ndakangomuka ndikangotuta zvinhu zvangu ndikabva ndaenda mune handa. Ndo mandiri kugara nevana vangu. Ndaenda mune handa imomo. Ndakagarawo ndichiitawo mapisweki. Zvichimbondiitirawo panguva iyoyo zvachimbondiitira. Asi chazonyanya kundibata pane dzinongwa kuti ndizokutsvagai ndechekuti iye zvinezvi nyama dzangu dzaibva. Nyama dzangu ndiri kurwara.
mukurwara kwangu nangu ndikataura kuti ndinorwara handina anondibetsera. Ndakamborwara njere dzangu dzakambopenga ndofunga muna December ndanda kupenga dzakaya 3 times ndichitirapiwa dzodzokedzana ndichina kumapostori. Baba vangu vakaramba kutotsika zvachose. Baba vangu vanoti handiuyiko munhu aiuya ndiri mai. Asi chinotozondirwadza ndechekuti mai vakazouya kumba kwangu vakati mai Jasi ndarwadziwa nokuda kuti baba vako vakundinyima chikafu uye baba vako vakundibata rafu. Asi dai vanga chinibata zvakanaka ndaitaura zvandiri kuda kutaura izvi. Ndikati mama taurai tinzwi. Zvikanzi baba vako vakakurombera ndo vari kutokushandisa. Ende ng'anga yavakatora vakazviita ndimadhuve. For sure madhuve akauya pakabikwa doro rechikaranga kumba kwedu. For sure mudzimi yaibuda pandiri yakabva yapera iye madhuve acho akatondiudza kuti zvekurapa zviya zvamama makatasira amai zvaimboti vanhu vanga vachiuya muchanorapira kudenga kana kuti kurapira mumunda yevanhu muchisakura. Zvikabva zvapera zvakadaro. Saka inini mama pavakandiudza kuti baba vakakurombera ndikabva ndati mama sezvo makuzvionawo ini isu takanzwa zvakawandisa zvokuti kana kuri kutemwa kwomunhu nedemo ndofunga baba vangadai vakatotemwa nedemo kare vese vana tinotozviziva. Saka nekugara kuya mama akabva kuti vakapedza 5 days vari pamwe pangu akabva kuti ndakudzokera. Vachibva vadzokera kumba vasati vadzokera kumba maakutaura imimi naamai semwana naamai masangana dambudziko. Hanzi baba vakakurombera kuti uite sei ivo kuti vaite sei. Ivo havana kutsanangudza nzira yekupfuma kana kuti vakati ngoti uri mukadzi wechikwambo baba ndo vakakurombera. Saka havana taura kuti kana waita mukadzi wechikwambo baba vanenge vachibhenefita chii. Ipapo havana. Saka kutaura kuti ivo amai kana vakazenge vakutaura kuti baba vakakurombera ivo vanotozviziva kuti zvinhu zvakatambise vari soro ivo vanotoiziva vese. Saka isusu vana sekuziva kwatakaita takamboda kuti bate kuna muchemberi nekuti zvinonzi baba vakaromba mumba zvinhu zvine miko zvine mitemo. Saka zvikarasiwa mutemo zvinoita zvinhu izvi. Saka mai vanenge vachitoziva mitemo yezvinhu izvi. Saka isusu vana tikati aiwa iyi ngozi hatifani kuti tinyanye kumhaisana namai. Isusu ngatiitei kuti tiyambuke zvinhu kana zvidzigona zvidzokere kumuridzi wazvo. Tinoda kuti zvidzokere kumuridzi wazvo. Asi pano pari kutibata ndepekuti isusu tikawana vanotishandira anokwanisa kurova back to sender iri kucheya kuna mai. Ava baba injanji. Muzasi pamwe zekutaura kwamaita kuti munenge muchitya ngozi handiti. Mubva maenda muti hangatite back to sender zvobva zvanorova pana mai. Pamwe ndiye muridzi wezvinhu kababa ndiasistant. Handisi kuti ndizvozvo but pamwe tokona uchingoti baba ndoshasha asi amai pamwe ndochi muridzi wezvinhu iye nekuti ko back to sender yacho kana yaitwa inogozonorova sei pamuridzi unless kana muri kutaura sekutaura mutaura kuti ndofunga baba vakazviprotecta injanji sekutaura kwamuri kuita ava mai ava isusu pamamaonero edu isusu vana mai vane zvavo uye mai mukushidziri ndosara vachinyanya kutsva nokuti ndo vari kunobata tsotsodziya vachidi vachingonzi kushidzira vachibata avo baba vakabata avo vakatozvisa mumba. Saka avo vakungonofirai kunozvibata vachikushidzira mavivi avo emoto handiti but matamai vakagara for 5 days. Pa5 days apo nyaya dzamaitaura imimi samai nemwanasikana nemamiriro angaita upenyu hwenyu dzanga dziri dzekuti chii. Ini kana kuti nyaya dzavaitotaura zhinji dzaiva opposite nababa. Vachitotaura kuti baba vakatoshata ipapa ndakutongogarawo zvokutongoshaya ndoita sei kana zvikandiomera ndichauya ndogara newe. Saka ndichoti ini mukauya mukagara neni ini zvaita songe ndinena kurambanisai nemurume wenyu. Imi munofanira kuti mugare nemurume wenyu ini ndichigara ndega seizvozvizvi. Saka vakati upenyu hwacho hwaoma baba venyu vanombondidzipa ndakavata. Mumwe musi vakatombondidzipa vachiti ndakichimani ifa nebp ifa vachindidzipa ndakavata. Saka ini nechemwoyo mangu ndoda kutaura chokwadi chokuti zvanga zvisingandirwadzi zvanga zvisingandifadzi kutaura kwavo nokuti tsoro vaviri. Uku kupupura kwokuti munhu anenge achivhundukira kuti vana vakuzviziva asi tsoro idzi ndedzavo vari vese. Saka padambudziko ramusangana naro inini mati muri 6 tatiri 6 kuwana akadonha. Riri kusanganika kwamuri mega here kana kuti kuvasikana vanganumba mega. Tanga tiri 3 wana wachina ndiye akatodonha. Mumwe wenyu uyu ari kusangana dambudziko here iroro. Anotongosemiwawo nemurume zvokuti ini ndikashandisawo mutero kunoku zvinonobondera kudai zvinonobondera kwese kwese.
asi tikanotarisa life yokurarama kunzi muimba yekwaDenhere munhu akagara zvakanaka ndiani? Aiwa, vakagara ari kutambura ndini. Okay, handi panganga madhuyo bira iri nedari rakaitirwa kupi? Pamba pedu kugoko kwane Mbudzi. Zvainzi nderei? Kwakanga uchinzi mudzimi yakanga yatinoda doro, vakabika doro, kuri kuti kubikira doro remudzimu. Saka ivo nekuti kwandiri kufamba kuri kunzi baba vako pamudzimu waibuda pauri, vakati regai tiutsipike nekuda kwokuti iye anoenda kumurume, kureva kuti murume ndiye achadya ufumi hwese. Saka isusu toda kuzvitsipika nokuda kuti isusu tofanira kudya mari yemurume kwete kuti tidye zvemudzimi yedu. Okay. Ava kumasoro kwamaenda vaikupa itsananguridzi dzidzi. Pavaiti imimi muri kunzi muve mukadzi wechikwambo, vaiti kana maitwa mukadzi wechikwambo vaDenhere vanowana chii? Aiwa, kubenefita anenge vachibhenefita nekuti pamwe zvinokanda mari usiku vanhu vakadi vakarara. Uye nguva zhinji ndichitori kumusha ndaitoro baba chaivo chaivo vachitonditi iwe ndiwe unonzi mukadzi. Pavakadzi vose iwe ndiwe unonzi mukadzi. Takazomboenda kuSouth Park, varwara mai serious. Taenda kuSouth Park takasvika kwaJeremiah. Jeremiah nditi mumuziva? Mupostori. Okay. Pachechi yake. Vakanzi baba imi makaromba 1982. Vakati hongu mambo wangu. Zvikanzi pamakaromba 1982 imimi. Life yanga ichikuitira zvakanaka. Pamakareswa mwanasikana uyu amuna shungu namai. Mai havasi mukadzi wenyu ndimai. Ndi mwana uyu. Vanakomana vese vane matumbi enhamo. Ruono zvinhu zvamakaita. Toda kukupai muteuro, akapuwa muteuro wembiya. Vakanzi inda munotora zvinhu zvenyu mugozouya. Pakanga pachadya $300. Saka iye vakabva vauya vakatogara nembiya iya, vakabva vatotizizva chose. Isi akagara unofunga takatora 4 months tiri kuSouth Park. Tikazonototi tinogara kusvika riniko. Tikachingotipewa muteuro wekuti zvimbonotonhora. Ndokuuya kuzogarawo ipapapa. Tagara paya ndokuzosimukawo zvakundiita zvakaindita izvi kuti ndizosvika pakutiza. Saka izvi nezvimukurarama sei? Ndiri kutambura. Izvozvi zvikuru kuti dai mama manga makasununguka kungonovhurawo dhomu ngonoti life yandiri kurarama ndinonoita peace wake up. Kuzoipiwa mari yacho anotozokupa kana kuti svondo rinouya museri mushure mokunge atokudza kuzi jembere renge rinoroya iri. Vagotorana vagondinyeya vataura zvavanotaura ndichifa nenzara. Manext dozi vangu ndo vanotozonzwa tsiso nokura kufundipa. Saka nababa munombotaudzana? Ndingangoti kuswera zuro apera kumapasi yanga kuma 5 atochena ndakaona muroora mai nokuva achiuya zvikanzi tete kumba kwakuna kumira kwazvo. Ndikati kwaita sei? Zvikanzi mai varwara. Ndikati imimi ndoda kutora demo ndichanda kuita ndobva kuno nedemo ndakunosvika ndichitema ini wandenda tema ndizvozvo kana anenge afa mhinu zvake. Imimi chitungamira ndichambodecide acha dzangu dzitange dzaserera nokuti nezvandanga ndasangana nazvo manhero acho ndakanga ndarara usiku hwese chichitondita mukadzi. Saka ndandine hasha dzisingaitisa ndikati ore chitungamira indinotevera. Saka ndakazobva ndazotevera. Ndakatanga ndaenda kune vanobatsira vakati regai tikupe taviriro rekuti ivo pavanenge vachingobata vachiti vari kukuda kukuataka vanenge vachizvaataka. Saka ndikabva ndatumwa muteuro wangu ndikabva ndatogeza ndikabva ndaenda kwana mama. Ndaenda ikoko ndakanorova 2 days ndiri ikoko. Mai vanorwara. Hama dzavo dziri kutoya nhasi. Asi vachirwara kudaro ndakazombobatikana musoro ndakasvika nokuti ndakarwadziwa kuti mai vangu nokuti ndandine chihasha chacho kuti handina basa navo kana kuvatarisa ndivatarisa nenguva pachikafu ndichibuda. Ndakazongonzwa tsitsi kuti ndakazvarwa 1. Ndikabva ndanogara pasaidhi navo. Ndagara pasaidhi navo tikutora nyaya. Tichitaura nyaya ndakarumwa. Zino raiva rakaruma apa pangu apa. Ndakasimba chiti mai wekani ndaruma. Kwabva watoseka kuti nhango neni ndakamboruma. Maskati. Anazogara nawo nokuti ndakatozonzwa hasha nekuti indotozati vakabata butera vakataura mushinge ndapinda pane zviri kutoitika. Saka ndakazobva ndaenda kuna baba noku ndikati Mbudzi ndarumwa. Zvanzi tete panapa yayatova yekutoshinga anenge awira pasi kupusa kwake tiri kutomhanyidzana. Saka imimi kana mangopusa imarumwaka kana makauya musina fosho muchawira pasi. Saka ndakabva ndapinda mumba ndichibva ndatora zvangu muteuro yangu ndikashandisa nezvimwe zvandakanda ndite ndichitoita kwakarwariwa ndikasiya kuchirwariwa saizvozvo. Mati mimi pakauya shoko rekuti kumba kwakuna kumira mushe
makanga marara muchishandiswa. Ndakandarara. Munhu anokushandisa ndiani? Zvinoitika Otsanangurirwa. Ndaitonza kuti ndakatorara nemurume ndichitobudisa maspems ekutoradza ndakatorara nemurume. But amuone kuti munhu wacho hapana. Ngatidzokere patrina yemumbai yakaraswa namai. Amai vauya kuzogara nemi for 5 days dzimwe dzidzi. Makambotaura here nezvetrina iyi kuti because ivo ndo vakazoitora vakaita se vakanirasa. Makazombotaura here mese muri kuti trina yakanga iri yanhingi zvakazomira zvona. Chakaita ndechekuti ini tsvina handamboita nyana nekuti ndakati yataka munhu wayo. Okay. Ndakati ivo sezvo vakarwadza nemaoko hatina kana kumboita chungu nazvo. Kana kumboti tivhunze zvaiva zvei kana zvei itai ngoti kana zvikange vadzokera chasoti tichapabata ipapo toti zvadzokera vakaura sezvo. Ngatiti maona mukana wekutaura nababa venyu sematauriro atiri kuita zvamungade kuvataurira baba venyu ndezvekuti chii? Ndingangotaura ndichiti sepapa pana ndiri kumba ndofunga pandakazouya nezuro ndichibva uko baba vakaenda kwambuya Sasha uko vakanopuwa muteuro yavakapuwa vaenda kwambuya Sasha vakanopuwa muteuro yavakapuwa iyoyo saka vakaudzana mumbomo nezeze riro kuti iwe nyepa kusvikirwa ugozotaura semudzimu kana ukataura semudzimu ndofunga kuti mwana uyu ndokuti timuhwine. Aitaura izvo ndiani kuti nyepera kusvikirwa ndibaba? Ndikutaura kuti ini ndinofunga kuti vakanyepa kuti nyepera kusvikirwa kuna mai. Nekuti takazoti kuma 12 ndonzi mai jasipinda muno pane zviri kuitika ndakichipinda mumba mavo ndakaona zveshuwa mai vachiratidza kuti munhu ari kuti ndasvikirwa asi ndicho chinondi vaimbosvikirwa here kudhara akusvikirwa anosvikirwa asi akandituma kuti ndisvore mudzimu iyoyo kana nditi hapana mazwi nemashoko akataura mudzimu wacho hanzi tine mudzimu nokuti mudzimu wakazoti ndauya panapa ndinoda kuti izvo iwewe masuta eyo gozondipa masuta angu ndakafa chazopfekwa nanhingi tikati aizvo ndezvavezvo asi vakazotaura pandiri nini vakataura kuti iwo neshuwa yekuti ungatiza mai vachirwara kutiza mai vachirwara iwewe uchinoti unonogara kwako ega upenyu hwako uchachera gombo nezvigumwe ndikati pamusoro esekuru kana mukandisi ndichachera kangani ndichichera gombo racho ndiri kutorichera ivai netsitsi neupenyu hwangu sekuru uye imimi ivai nekuda kukirinisa hama yenyu iyi vana baba ndokuti vana baba vachinondirwadza ndechekuti vanonditi ini ndikati baba ngatimboendai kumaprofita kwangu havadi asi kwava kwambuya Sasha ndo kwavanongoenda kwambuya Sasha saka indikati ndo zvinhu zviri kundirwadza mudzimu uyo akati kana zvakadaro ini hakuna zvakadaro ngaatoramba zvachose kukubatsira musatombomubetsera kusvika auya pano azogara ndo pandakasvona ndikati mudzimu chaiwo mudzimu sekuziva chikaranga kwandinoita chikaranga choti tangai machena mwana uyu adzoka musha unoyo ukachena mwana anodzoka ndozvandoziva chikaranga zvachinoita asi ivo kuti vafumura zvinhu zvavo vari kuita kuunganidzira zvinhu zvavo havasi kuda asi kuti isusu tiungane pedze mukungana vada kundipedzisa ndo nyaya iripo. Mudzimu uyu unombouya here kana masangana nenhamo nematambudziko nekuti tichitarisa upenyu hwenyu vanhukadzi kukakata waya pane here pawakambouyawo uchitsanangura kuti mwana muzukuru wangu uyu upenyu hwake hwakadaiso ngahugadziriswe zvakaita so uyu wamai uyu handidi kutaura kuti une shungu nezvangu unongouya achitavira homwe yacho asi mudzimu uchiri kubuda pandiri uchiri kutaura wakati iwe Jenia nemukadzi wako makaromba muri varoyi sei muchida kuwisira mwana uyu pasi muri kuda kumuurayirei nyaya yakanetsa vakabva varatidza kuti vakagumbuka vakati isusu takachena vakona baba mukuru uku ndo vakabata zvikazodizwa hatisi kutaura zvachishanu tiri kutaura nezvenyu imi muno mukati meguta muno muri kuda kuuraya mwana muda kumuurayira saka vakangozotaurana pavakataurirana ipapo mangwana acho makuseni takatakurwa tikaisa kwambuya Sasha taiswa kwambuya Sasha mbuya Sasha anoti mudzimu uyo unoda kunorohwa zvakasimba pakati pedziro nekuti mweya wetsvina mudzimu wainyimi unoda kutorwa dzinonzi shamhu dzedzedzi dzinoroveswa mapostori dziya zvanzi ndoze toda unourovera ipapo saka inini zvangu handina chandakataura ndanyarara ndakabva ndadzokera zvangu kumba ndadzokera kumba ndakazomboti rwarei ndarwara ndakabva ndadzokera kwambuya Sasha ndakanosvika ndikati mbuya ini ndarwara ini vakanditi indanesa weti yako mugaba wesa mhiripiri wesa ivhu rechuru wesa zairi netsono imomo saka ndakabva ndaita saizvozvo
ndichibva ndinzwamonesa mumwena panenge paine mwena ipapo ndopanoswa woskanda kuti radombovhara saka ndakanosvika ndikaita saizvozvo asi ndakapinda ndine dambudziko nanhasi kusika rudzi kwangu handizivi ndinonzwa kutsva ndinonzwa handitombonzwisi zvinhu zvinenge zvingoitika pandiri kubva ipapo saka ndakazobva ndati inini gogo ini kwambiya sasha handichadi ini zvakwambiya sasha handishadi zvina nemhaka yei ndikati uku makatenga imi muri kubhadhara mari uku nekuti dema musingabhadhari mari ini handaitwa nemuteuro sezvandiri kuitwa izvi zvanzi nekuda kweiwo sei uchiti yakupisa ndikati ndotoziva nekuda kwokuti tsoro dziri muno mumba dziri against inini manobhadhara mari uku ndonopiwa muteuro ndoyandoshandisa koneni handisi kukunzwa zvakanaka saka nekufamba kwenguva mbuya sacha akazonditi futi ipapo ndakatenda kwambuya sacha mai vaivapo zvanzi muzukuru mushure mekunge ndatombesa weti yamuningei ndakatombodzoka kumba tikagara vakazonditi muzukuru ungasoro chitambudzwa nezvinhu zvisina basa titenga zai netsono izvezvi tiroi ndima ndakabva ndatenga zai netsono vakanipa penzeri zvanzi nyora kuti kudzinza revana vangu ndikanyora dzinza ramai vangu nyora zvanzi namai zvanzi magoti akudi ndimi here kana kanzi dzinza zvanzi imimi zvanzi dzinza nokuti kogona kunei kana kuti vaningina venyu vasingatodi mwanawo kana kuti vamwe vokama vokwenyu imimi vasingadi mwanawo saka nyora chibva ndanyora ndikazonzi dzinza rangu ndikabva ndanyora zvanzi chinyora kuti vatorwa chibva ndanyora ndobva vatora tsono dziya vakabva vaita zvakaita pazai vakabva vaeresa ndobva zikanzi raiti unoshandiswa woputsira pamharadzano afa seizvozvo saka tichisvika takauyisvika kumba baba achizouyawo wakauya kumapasti 7 kwabva vapinda vakuudzana ndakazonzi isati tombofime mwana musambovhundusirwa hapana kana zvavanombotiita kana 1 saka ndichibva ndangobva ndasiyana nazvo saka mana uzonopunzira pamharadzano ndakangonoputsira asi hapana chakaitika handiti ndirikunzwa pese pama muchitaura muri kuenda kumapostori pana mbuya sasha ameno south lipaki ndimati Emmanuel Jeremiah matsoba Jeremiah makamboenda kuchivanhu taichiita tiri kumusha andikuda kuti kuenda kunobatsirwa kuchivanhu pamwe pese pamusangana nematambudziko vanhu vamataura mapostori madzimai nemadzibaba pane here pamakamboenda kunobatsirwa kuchivanhu kuchivanhu ndoda kutaura chokwadi ini ndakabva ndasviba nezvekuchivanhu nekuda kwokuti ndakaona kuti ndichaenda kuchivanhu ivo vari kushandisa mishonga inini pamwe yangu inokurwa musimba ndobva ndawira pasi saka ndikabva ndaona kuti ini ndoda kushandisa chikristu mishonga nechikristu hakuna gona rinokunda simba ramwari ongu ndo madzidzisirwo amakazvitwa asi makambozoera kuti uroyi unopera neuroyi mishonga yechivanhu inorwisana nemishonga yechivanhu makambozvinzwa izvozvo ndozvisiya ngatiti paita munhu wechivanhu ada kukubatsirai munomugamuchira ndinotozvigamuchira nokuti chandiri kuda kuyambuka handisi kuda kuti mubvumirane nenyika chete nekuti ndiri panapa ndazobva musara muchiti inini handiti ndoda zvinhu zvinenge zvichibva pasi pemwoyo wenyu hongu apa ndakubvunzai nekuti pese mamuchitaura kama muchitaura madzibaba nemadzimai ndopandazoti arega ndimbobvunza vanhu kuti makamboenda here kuchivanhu mukapa chikonzero chenyu kuti inini ndinobhilivha kuti hakuna simba rinopfuura simba rakristu ndosaa ndikubvunza kuti ngatitii pazowana munhu wechivanhu anoti inini zvangoka madzimai aya ndinogona kuabatsira kutenda kwenyu kunenge kurimo here ndinotenda handiti ngatiti muda kundituma kuna baba wenyu izvezvi tichibva panapa shoko ramangada kundituma naro kuna baba wenyu ndiri kuti nekutambudzika kwamuri kuita mukati meupenyu wenyu kungonotaura chete kunoti inini baba musati handidi kupepa mai ndinoda asi nezvamakabata zvandiri kufamba ndichinzwa ndo zvandisvibisa mwoyo ndadai ndiriko nazvino kuya kubva kwandakaita nezuro ndakavasiya vari vega handaifanira kuvasiya vari vega ndaifanira kutovapepa kusvika vapora asi nezvandiri kuona mukati meguta renyu mwoyo wangu wakasviba ndatenda vandaziregai tione kuti mungabatsirike sei nekuti isusu kazhinji hativanzoda kuti kana tichinge tataura nevanhu vane dambudziko rakaita sei togumira panzira tinomboedza nepatinogona asi munhu chinomuporesa kutenda kwake kutenda kwenyu imi nekwamunezenge maenda zvichidai tinenge tisisipo tinenge tangokuratidzai nzira chete kuti fambai nepapa kana kuti endai pamunoita se munobatsirwa zvichida mwari wakatigonera tinogona kuzodzoka rimwe nemazuva takatotaura senyaya muchiti kumba kwedu
zvinhu zvachinja zvazodai kubva paipa makauya ndakazobatsirwa zvinhu zvakafamba so. Mira.